Wakambonzwa information yakanaka but instead yekuti ufare unotanga kuva worried kuti why ndakanonoka kunzwa zvinhu izvi, why information yakanaka kudai yakanonoka kupinda munzeve dzangu. Kana riri business vapfana votanga kutaura kuti mukoma tatione 3 years tichichimhanya chibusiness ichi ende pa 3 years takatora mari zvekutora mari zvaizvai. Wotanga kunetseka kuti vanhu vatone time vachitora mari nehaso rakapusa kudai. Sei ndisina kumbonzwawo nezvazvo. Ndo patiri kutaura kuti kana uine chinhu chaurikuda kuachievha mulife, tamba nevanhu vane magoals anoenderana nezvinhu zvaurikuda kuachievha. Ndo panotaura kuti bvisa vanhu vasina basa mulife mako. Kana uri musikana urikuda kuita zvechikoro, urikuda kuachievha career yako, asi shamwari dzako dzorikuita zvechihure, vari kuchinyanyisa varume vevanhu, zviri nyore kuti vadhaivhete pfungwa dzako pauchiona vachiuya nemafoni anodhura, malatest iPhone, latest Samsung, vachipfeka hembe dzinodhura, vachitenga chikafu chinodhura everyday. Zviri nyore kuti vachinje pfungwa dzako, career yako yoenda musango. Uri mukomana, une matargets, une maprojects auroda kuita, une macourse auroda kuita, asi timu raunoshanda naro pabasa pako raunowirirana naro, basa ravo nderekuti vakaora, vanoita zvemafaro, vanoita zvemapati, vanoda kugadzirira timetable. Bururu weekend ino tiri kuenda kunogoja, kune show yakati, iwe wotanga kupostponda zvinhu zvako, ndichazoita next time, regai ndimboenda kushow. Hapana kwaunosvika. Even uri murume mukuru kana kuti mukadzi mukuru atori neimba yako, unoita zvemba yako, asi unotamba nevanhu vasina kana dzimba. Handiti uri kuona vanoti nyaya dzavo dzavanotaura hadzine chefuta nemba. Zviri nyore kuti utsauke ende ushaye kwaunoenda. Pane chirungu chinoti you become 30% of people around you. Kuti vanhu vakakukomberedza iwewe zviri easy kuti umwirire zvinhu zvavanoita kana kuti unhu hwavo. Zvinoita kuti pave nenzvimbo dzine mbiri yekuita zvechigororo kana kuti kurovana sezvinoita parts of Shurugwi. Hakusi kuti goridhe runopa vanhu mweya weubhinya, asi zvinoitika munzvimbo iyoyo zvekuti munhu anogona kupara mhosva pasina zvaanoitwa, hapana munhu anotsiura kana munhu akada kubhaiza. Zviri easy kuti vanhu varambe vachikopera votanga kuita hunhu iwowo vogumisira hwapara. Kana kuti kamwe kahunhu kamwe kuoma musoro kane vakadzi vanozi vana chihera. Hakusi kuti mutupo wekuti chihera unoita kuti mukadzi aome musoro. Vatoriko vakadzi vana chihera vakapfava, vanyoro, vari very soft, asi mumwe munhu anozvituma kuita hunhu hwaasina nenyaya yekuti ndakatakura mutupo wekuti chihera unozivikanwa nekuti haujairirwi. Saka inini vanhu havafaniri kundijairira, saka zvisi pamutupo. Iwe ukaona life yako isiri kuchinja, ichiramba iri panzvimbo 1, pawanga uri 5 years ago kana 10 years ago ndo paungori nhasi. Yakaona kuti zvinoro kuti vanhu vauri kutamba navo, vanhu vauri ukasosota navo havasi kufamba futi, havasi kudevelopa futi. Inini chakaita kuti ndibudirire pajeni yangu yekuita zvecarpentry. Kana muchiremember imwe video yandakambotaura kuti basa rangu rakapera tabva kuholiday yeEaster, takasvika paine new employer, new investor, akati basa ratopera, vamwe vanhu vakatoita BP, vakatofa neBP. Patime iyoyo basa rangu rapera, ndakatanga kuswera mushowground umu nevanhu vanoita zvecarpentry. Vanhu vandaiswera navo 90% nyaya dzavo dzadziri nyaya dzemapuranga, nyaya dzeglue nenyaya dzezvipikiri. Saka ndakatanga kuwana information yakawanda mucarpentry ndisikatombozii. Nekuda kwevanhu vandaiswera navo papacho nditombovabatsira kusvika ndazoti ko ndakazama chibasa ichi zviri sei, kusvika ndazoita business rearai, kusvika ndakuzotoemployawo vamwe vashandi vanoita basa recarpentry. Zvakabva pavanhu vandakatanga kuswera navo ende pavanhu vandaitamba navo. Munyika umu mune vanhu vari kubatana kuita maprojects. Aiwa, ningi ane munda, saka ngatibatane tochera mugodhi mumunda make, toita mairrigation. Vanhu vari kuita mikando yemabusiness, vanhu vari kubatana zvakawanda wanda kuita maresearch. Hazvisi nyore kubudirira pane chinhu uri 1, asi mukawanda, uyu oita research yeichi, uyu oita research yeichi, mobatanidza. Timu rangu maona zvakati, maona ichi, mobatanidza maideas, zviri easy kuti mukurumidze kusimuka. Saka kana iwe uine kwaurikuda kuenda, tamba nevanhu vari kuita zvinhu zvinoaligna nezvinhu zvaurikuda kuachievha. Otherwise ukatamba nevanhu vekuti avatomborina madreams akafanana newe, nyaya dzavo dzinokudzosera mumashure ende zviri easy kuti urasike pazvinangwa zvako kana kuti pamagoals ako. Bvisa vanhu vasina basa mulife mako.